very good afternoon. Leo. A very good afternoon to you all. Firstly, we would want to apologize for coming late. Okay, it's okay. To address you at this press conference, because we had said it would commence at 2. So, but we are happy that you are here. My name is Godfrey Tsenengamu. Representing myself, my children, their children, and grandchildren. I'm doing this in my capacity as a Zimbabwean citizen. That's why I'm here. To my left is Louis Matutu, also representing himself and his children, and those to come after us. We are not representing any organization or anyone. We are speaking on behalf of ourselves and those who believe in the cause that we are pushing. So I will speak first, then I will ask my colleague here, Matutu, to then address you. Ini tichaunga akapandira grade 2 pabreak. Pataidzidza taiziva kuti ticha akafa unopiwa mumwe, so ndakangofungira kuti zvakafa wangu pabreak zvakabva zvadini zvapera. Saka ndinopota ndichisanganisa because zvinonditi tinetsei bichana. So vana baba naana mai tiri kusangana nhasi pano muimba ino. Isu tauya kwamuri sezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe nekushungurudzika nemafambiro ari kuita zvinhu pakugara patiri kuita, tichitarisa remangwana revana, remangwana redu nerezvizukuru zviri kuuya. Takagutsikana tikaona kuti kana tikatorega kusimuka tichimirira vasipo, vacho vachauya vachitituka vachitibvunza kuti makaitei panguva yenyu, nekuti tiri kuona kuti zvinhu zviri kubuda mugwara asi tichingonyemwerera. Saka sekutaura kwataita, hatina boka ratiri kumirira. Mapoka ane zvaanoita akasununguka panguva yawo kuzotaura zvaanomirira uye zvaanofunga pamusoro pezvatichange tataura panapa, because hatina kunge tataura navo kana tavakumbira mvumo. Saka takangoti no, isusu tine kodzero yekutaura zvatofunga, zvingave zvichinzi zviri wrong, zviri wrong kwaurika, patiriwo zviri right. Rega tidini tizvitaura, hatina problem nepfungwa dzako dziri wrong, chiregawo kuitawo problem nedzedu. Saka tinoziva hedu kuti mushure mekunge tataura pane zvakawanda zvinokwanisa kuitika, cause zvatakuita izvi zvinotsamwisa vakawandisa chaizvo. Vachagumbuka and vakatogumbuka. Saka hatizivi kuti hasha dzavo dzichaguma nekudii. Saka tinongogadzirira zvese tichingoti aiwa machena zvavanenge vafunga kudini kuita. Sei tiri kutaura nyaya iyi? Nekuti tese tiri kuona kuti tigere muchikepe, pane munhu aboora chikepe, mvura iri kupinda. Takatarisira kuti mutyairi wechikepe abve kwaro adzoke kuuya ozoya kunotibvarira buri riri kupinza mvura yepatigere. Ini neari panext pangu hatisi kukwanisa kusimuka, nekuti tiri kuti kana ndikasimuka ndinowana chigaro chana ndikagara chagarwa. Saka tiri comfortable kunyura takagara patugaro twedu, because tiri kufunga kuti we have achieved so much in life.
that whatever positions that we hold anyway kwatinobva anokwanisa kukosha kudarika remangwana revana vedu. So we have said no, hazvina kukosha kudarika nyika yedu neremangwana revana vedu nevamwe vanoteera. Saka tauya pano kuti tidome mabasa eumbavha, chigororo, chikopokopo nechindingoveni chazara munyika ino. Chine vanhu vari kuchiita vasina hanya nevamwe vanhu, vari kuzvifunga ivo pachavo kuti ivo ndivo vanofanira kurarama. Kana vararama ivo vararamira nesu, kana vaguta ivo nesuwo matumbu edu anofanira kuguta. Vari kuunganidza pfuma dzavo nenzira dziri kuuraya nyika, nenzira dziri kuuraya remangwana redu nerevanouya. Tese pano ngatitenderanei kuti patiri pano handipo pataitarisira kuti tinofanira kunge tava. Tine pataitarisira kuti nenguva yakati tichange tava padanho rakati. Asi kune vanhu vataregerera kwenguva yakareba vachiita zvavanga vachiita, votirwa dama rekuku tonzi no toverengerwa vhesi rekunzi ukarohwa rekuruboshwe pira rekurudyi. But we have decided to say no, because tikaramba tichidaro maziso achabuda nembama, because marovero ava akuita asisina kumira. Saka tazvipira kuti no, regai tiuye. Chekutanga titaure kuti no, last time takaita tiri kubandiko redu rimwe ratinobva tikataura aizvo ndo zveikoko, hatida kusuda kuzvitaura kuno. Zveikoko zvinodhiriwa nazvo ikoko. Nhasi hatisi kuita zvaikoko. Saka vane mibvunzo yaikoko munozobvunza kana maenda kupi ikoko. Nhasi toda kuti titaure nezvekuno. Nyaya dzandingade kutanga kutaura vamatutu vachizouya vachizoisa, ini ndongotaura skeleton wozoya kupfekedza nyama dzacho tichienda kumberi. Hazvifanire kufungwa kuti tine dambudziko nevanhu vari kuita mari dzavo. Hatina dambudziko navo. Hatina dambudziko navo kana vachidya nzou dzavo. Vati dambudziko ratangoita nderekuti pavari kudya dzimwe nzou dzavo idzi, vari kutinha dzimwe dziri kunotsikawo mbeva dzeruzhinji dziri kudyiwa nevakawanda. So vanhu vane pfungwa yekungoti ivo bedzi ndivo vanofanira kuti vadini vararame, vane zviya zvakataurwa namutsvukudzi kubvongodza mutokuseva kwevanhu vakaguta, anoti ichi ndechake, ichi ndechake, icho ndechake, nechiri seru ndechake. Vari kuwanikwa pese, vaita kubata nyika kuisa mumaoko avo kudai. Imo muno vatorimo vanenge vanzi endai munotinzwira, aiwa uyai munzwe munovaudza kuti nyika haisi kufara nekubata kwenyu. Nyika haisi kufara nemabasa eugororo amuri kuita. Vamwe vari kubvunza kuti no, youth makazenge mava zakirini, hamuna kumbotinzwa pano tichiti tinomirira zakiri. Handina kana idea yechipurisa, handisi mupurisa, even prosecutor handisi, but hatikwanisi kunyarara tichiona zvinhu zvakaipa zvichiitika. Vane mabasa avo vane mabasa avo, vachazenge vomaita nenguva yavo. Hatikwanisi kuvatuma kuti itai basa. Asi pamwe pacho tiri kuita mibvunzo sezvizvaro zvemunyika kuti vachazoita mabasa avo rini, kana angave mapurisa, vangave vezaki, vangave ve-special anti-corruption unit in the office of the president, vangave ve-NPA, vangave ve-justice. Vari kuti nhau idzi dzichapera zvaita sei. Izvozvizvi why tiri worried? Vanhu vatiri kutaura nezvavo akangobuditsa 1% yemari yake kuikanda mustreet, ambuya vangu vari kwamuposa vanonzwa, vanochemedzwa nemunhu akanda 1% yemari yake muHarare. Mari yetsesa anomuka akakwira. But mari vari kunoitora kupi? Kune vanhu vari kuvapa mari idzi. Nhasi kuri kusungwa vana vari mumastreets kunzi ndo mamani changer. Fine, it's illegal.
but vanhu havasi kuona here kuti vari kusunga matemba vachisiya mashaki kozi kuti tukapenda katiri kusungwa vanhu vachinyenyeredza kudai. Mutemo wedu raakunge dandemutande rinobata tumwe tunhu tudiki diki richisiya zvinyaride nezvidhanana zvinokambaira zvichienda. This is where we have a challenge. We have vanhu vapinda mune zvezvicherwa, kungave kudiamond, kungave kugold. Atora migodhi yese aita yake. Kuchembere ariko, kumadzimai epakati ariko, kumhandara ariko, kumva everything ndezvake. So